Ndoda kukwasai mose muzita rashe na mponesi wedu Jesu Kristu. Amen. Mukafunda mutauro wechiGiriki vane dimikira kana chirawe chavainacho chinoti Pandora's box. Alright. Kusika vechirungu vatozoitora ndokubva yaita part and parcel of the English language. Zvinorevei kuti Pandora's box. Mukadzoka kumaGiriki kwanga kuine vamwe mwari vanonzi Zeus, but mwari ava vane vana vavo vairi, umwe anonzi Prometheus, umwe anonzi Epimetheus. Saka zvinoitika kuti Prometheus anosvika kuna baba Zeus oti ndokumbirawo kuti ndikomborere vanhu panyika nechipo chemoto. Saka Zeus anoti aiwa, moto chipo chedu isusu sana mwari, hatingapi munhu chipo chemoto. Saka Prometheus anozoba moto oupa kuvanhu. Baba vake nehasha vanomusunga vomuisa pachitsuwa. Now zvaiitika nekuti Prometheus ndimwari aipota achidyiwa neshiri nemakondo, but akadyiwa aimera futi nyama. Saka baba vakati kumurwadzisa, ndichatora mudzimai anonzi Pandora ndokumupa kuna Epimetheus. Vamupa Epimetheus munun'una waPrometheus. Baba pamuchato wavo vanouya nerimwe box ndokusvika kuri paPandora, zvikanzi Pandora, box iri ndapota, nyangwe zvidii usarivhure. Riyeve riite zvese asi ndapota usarivhure. Mukati mebox mamuine rufu, kurwara, kuvenga, kuchiva, zvose zvakaipa zvazviri mubox. Saka makore anopfuura, nerimwe zuva Pandora anotarisa box ndokubva achingorivhura anorohwa nekamhepo kumeso, rufu, ruwengo, kurwara, zvose ndokubuda. Anokasika kuvhara kabox, but zvatobuda. Now zvabuda zvinopararira munyika yose. Shoko parakasvika kuna Prometheus akarwadziwa akati chiiko chaitika. Musoro wedu wenyaya unoti one step nhanho imwe. Now paanozodzokera pabox achivhura zvakare anowana masara chinhu one mubox, hope. Praise God. Gadzorei usu wedu tiinamate. Mwari ari kumusoro kudenga, shoko renyu raurwa, tokumbira muchitungamira mutaure murimi. Jesu tanamata. Amen. Genesis chapter 3 verse 5 na 6 na 7. Genesis chapter 3 verse 5, 6 na 7. Nokuti mwari anoziya kuti nomusi wamunodya nawo meso enyu achasvinudzwa mukava samwari muchiziya zvakanaka nezvakaipa. Zvino mukadzi akati achiona kuti wakanaka kudyiwa uye kuti unofadza meso uye kuti muti unodikana kungwadza munhu, akatora muchero wawo akadya, akapawo murume wake akadya naiyewo. Ipapo meso avo ivo vari vaviri akasvinudzwa, vakaziya kuti havana kusimira, vakasonanidza mashizha emuonde vakazviitira nguo. Mwari akomborerwa kweshoko rake. Nyaya munoiziya, Adamu naEvha vasikwa, vaiswa mubindu reEden. Ndoda kuti mubate chinhu ichi. Vanga vakakomberedzwa neunaku. Now mukugara kwavo muEden vanga vasati vamboona chinhu chinonzi chakaipa. Sapandora apiwa chibhokisi asati achivhura upenyu hwaiwa tatata. But zvakaitika, Mwari haana kuvasiya vakadaro. Vakati Adamu naEvha musasiyane, nokuti pane akadzingwa kudenga anogara pakati penyu, and chaari kutsvaka kuti aparadze mbiri nechimiro chaMwari chiri mamuri. Saka vanoti tazvinzwa Mwari, maita henyu nekuti panyevero. But mukaramba muchiverenga chapter 3, handizive kuti chii chakaitika musi uyu, handizive kuti Adamu akaenda kupi. Eve ndokusvikirwa nenyoka. Now nyoka mukaverenga verse 1 ya 3 inoti yakanga ina mano kupfuura zvisikwa zvose. Satani hashandisi zvisina kunaka. Ndokusvika zvikanzi ichokwadi here. Kunge chakazongera zvikanzi ichokwadi here, unzi makanzi mudye muti musadye yose. Zvikanzi wakanganisa, takanzi tidye yose. Asi uyu tisazvikanzi nemhaka yei. Verse ya 4 zvikanzi takanzi nomusi wamuchaudya muchafa zviro kwazvo. Ndobva chakwenya musoro zvikanzi excuse me, panenge pakati kanganiswei. Zvikanzi unoreva kuti kudii. Verse ya 5 manje ndo yataverenga zvikanzi nekuti
muso muchadya meso enyu achasvinudzwa. Number 1. 2, muchava samwari. Number 3, muchange mangwara makuziva. If akati mati kuti sorry excuse me tangisai order shikati chekutanga maziso enyu achasvinudzwa. Rekatira panure chirawe chiri kurehwa. Mwari ati mukabata mukadya zviro kwazvo muchafa. Now Satan paari kuuya kuburikidza nenyoka paari kuti aiwa meso enyu achasvinudzwa pane zvaari kutaura ari kuti kudii. Now here's the thing chiri kutaurwa naSatan. Number 1, hanzi aiwa ka mukadya imi Mwari ari kuziva, but Mwari ane godo nemi because anoziva kuti mukadya fear haisi yekufa. The fear he has is of you being his equal. You be like him. Saka Eve pakaterera akatarisa ma-attributes aMwari, but Mwari ane 6 incommunicable attributes. God is omnipresent. God is omnipotent. God is omniscient. God is eternal. God is self-sufficient. God is immutable. Saka Eve akati ndikafanana naye I'll be omnipresent. Kune vanhu vanoti I feel I'm stuck in my marriage. So what you are saying, in other words, you want to be omnipresent. You wish you can be in many places at the same time. Saka Eve akati this is a plausible benefit. Ndovatesa kati mati kudii futi zvikanzi you become omniscient. Ndoziva kuti anoya muchisasana muchitaura naMwari every day in the cool of the day, but paachauya munenge makuziya mifungo yeumwe neumwe. Saka Eve akati saka paachauya ndenda kuziva zvanofunga iye achiziva zvandofunga nekuti tafanana. Akati this is plausible. Zvikanzi number 3, simba raainaro newo wanaro unogona kungoti let there be and it will be. Akati saka ndoita sei? Zvikanzi and you will be like God. Saka akati ndipe ndokubva apiwa ndokubva adya. Now pane pamwe pamapotsa pandoda kuti tione. Now paanodya hazvina kuperera pari, and paanodya she did not realize or feel anything. Ndobva aenda kumurume ndokumupawo ndokudya. Now here's the thing, chivika zviri nani chiperere pauri. And before you make that step usati waita nhanho iyoyo ndoda kuti ucherechedze zvinhu zvinotanga zvaitika mupfungwa. Because Eve was surrounded by beauty. Miti yose Bible rinotoisa parecord and it was good. But in verse 6 zvino mukadzi akati achiona kuti muti wakanaka kudyiwa, as if afa nenzara and this tree is the only option. And number 2, she realizes beauty. Anoona wanaka. Naive muti wanga usina kunaka here a few moments ago. So before waita nhanho imwe, you begin to see your current disposition not fulfilling or satisfying. Saka kada Jesu ndikatarisa muapple, ndotarisa mugrape, ndotarisa mupopo, ndotarisa mavhu. Haina kunaka seuyu. Zvikanzi number 2 muvhesi ya6 zvikanzi uyu muti uyu wakanaka. Number 1, unofadza meso. Number 2, uye kuti unodikanwa kuti ungwadze munhu. The pride of the eyes. 1 John chapter 2 verse 15, 16 na 17. The pride of the eyes. Akati aiwa muti uyu wakanaka. And besides unochenjedza munhu. Ndokubva adya ndokunopa murume ndokubva adya. Pavanodya pandoda kuti ticherechedze verse ya 7. Because rangarirai Satan ati amufi zviro kwazvo meso enyu achasvinudzwa. Mubvunzo wandoda kuti titange taita tisataverenga verse 7. Were they blind? Vanga vasingaoni here Adam na Eve? No, vaiona. Ndochaitoita kuti vaite. Saka Satan paari kuti meso enyu achasvinudzwa. Ari kuvati kudii? What is he suggesting?
because verse ya 7 ipapo meso avo vari vaviri akasvinudzwa kureva kuti he was correct angachitaura chokwadi but chii chakasvinudzwa chavanga vasingaoni. One small step, nhanho imwe chete. Chirungu chinoti the grass looks greener from afar, but it's far from being green. Saka if asati adya, surely the tree was beautiful and unochiwa kuti ungwadze munhu, but if mira the grass is looking green but it's not green. Saka adya meso akasvinudzwa. Saka ndofunga akatanga kumirira kuti Adam tadya ngatitanga kunzwa omnipotence running in our veins. Akati Adam kana tadya ngatimirire tifile nekuexperience omnipresence. Akati kana tadya Adam chimira tiexperience omniscience. Akati kana tadya chimira tiexperience immutability. Handiko kwamuri kuenda mai. Adya akaona mashizha zvanenge akutosvava koshizha zvarinenge rakutodonha. Rude awakening it was. And the church vasati vaona kudonha kweshizha amai vakati baba hamuna kusimira, baba vari kuti amai hamuna kusimira. Saka mubvunzo ndokasika kuita before they ate. Weren't they naked? They were naked. Because Bible, Genesis 2 verse 24 and 25, you know, they were both naked and were not ashamed. Saka kunyara kwa vepi pane ziso rasvinudzwa raakuziva zvaazvisingafaniri kuzikanwa. Why? Patorwa nhanho imwe chete, and nhanho imwe chete leads to mamwe manhanho. Let me give you a breakdown, because Eve anangotyora one law yekudisobey, because akatotyora a plethora of the laws. Number one, paanotora muchero, she stole, because muti wanzi this tree ndiye akatoti takanzi we shall not even touch nor eat, but anotora muchero oenda nawo kuna Adam onomuentice kuti adye. And after Adaro, Eve repeats the same words, you shall be like God. Because Adam, kana mukazonyatsorava anoti maita seiko nhai mai zvikanzi imbomirai, muri kuona ndafa here ini, muri kuona ndafa here, idyai tive samwari. Mukafunda pakanzi you shall be like God. Amwe mabhaibheri ndoziva anoti you shall be like gods. Ukafunda varari kutaurwa apa pari kunzi you shall be like Elohim, God in his totality. But is it true kuti munhu can be like God in his totality? God forbid. Saka vadya vapedza kudya ndopa wakaona ndobva vatonzwa, because account inopera ichiti akabva anzwa inzwi raMwari richifamba mubindu. Kana ukatora nhanho imwe, you then feel the presence of God. But they heard the voice of God walking. The voice which was heard walking, not talking, walking. But vasati vahwanda vanga vasonanidza mashizha. Zvakonzereswa nei? One small step, nhanho imwe in the wrong direction will take you to many more steps in the wrong direction. But rega ndikuudze, rega uteereronzwe zvinotera. Kana kune chinhu chatinofanira kunzwisisa kutogara tarega kuita nhanho imwe chete yacho. Nokuti kwainozokusiya, you are never in control of the consequences of your actions. You have power over a decision before you make it. Once you make it, the decision has power over you. Iwe hauzogone manje kuchiudzira Mwari kuti pandaenda napa dai mandipa ichi, aiwa zvinouya nokuti mubayiro wezvivi rufu hakuna chinhu chakaoma panyika sekutanga project. Wotanga project woiona ichita kick off, ndiwe pioneer.
weproject ndiwe uri kuziva pari kupinda nemari nepauri kusvina kuti ibude, ndiwe uri kuziva zvakaomera project kuti iite. Woidhonza makore vanhu vachikutuka, uchifamba nobhutsu dzakabhenda, sheti isisina musana, nyangwe kuchipisa kwakadii haubvise bhachi, wotonzi uri holi, iwe uchinzwisisa kuti wakavhara musana wesheti, wabvaruka. Pazvinoda kuti zviti pembeni, mari yotanga kupinda, iwe wobva wabviswa, hauchadyi mubayiro weproject. There is nothing as painful as that. Hakuna chinhu chinorwadza sekuona mwana achikura, wobuda mari pakukura kwake, but oita tsaona akubva kugraduation, oita tsaona achibva kunowana basa, wotadzawo kudya michero yekutambudzika kwako, wotadza kudya muchero weziya rako. Mozisi akanzi naMwari zvatakuita panapa. Israeri yachema. Saka Israeri zvayachema Moses zvatakuita ndezvekuti iwewe ndiwe solution yeIsraeri. Zvairi solution yeIsraeri unoza ukafunga pamusoro paMoses. He is a perfect example of the power of God to transform humanity. Moses. Mwari une simba rekushandura munhu. Nekuti muchinda uyu was a violent man. He could kill, dig a grave, bury and keep quiet. Aive nesimba rekunyaradza conscience, kunyaradza pfungwa. Aidziudza kuti anyarara zvataita izvi zvapera. Moses was that kind of a man. But akaita dzimwe 40 years. Muchinda ari kurudyi anoita de-Egyptianization. Achibviswa chi-Egypita kuti ave munhu kwaye. Kana wozoverenga zvaMoses pana Numbers chapter 12 verse ya 3 na 4, Bible rinoti hakuna munhu waiva munyoro saMoses. The power of God to transform a man. Unoziva kana ukabvuma kugara pedyo naMwari uyu, anokugadzira so. 2022 ichiuya so, vakushaye kuti ndiye here, iwe wobva wati ndini. Wavaudza kunaka kwaMwari, bvunza James naJohn. Vakomana vemutinhimira vemheni vakaramba vakatarisa Jesu, and by beholding they became changed. Ndoda kukutaurira munhu waMwari, nyangwe Peter gwara akazomira pamberi pavaJudha akati ndimi makauraya Jesu. So Jesus has the power. God has the power to transform a man, to make him what he ought to be. Saka Moses wakashandurwa naMwari. Process yekushandurwa kwake yapera. Ndobva hanzi chinzwa ka ngatidzokere kwawakatiza kuya. Challenge nevanhu vanoti handiendi kunoita witnessing ko vanhu vanoziva unhu hwangu. Kana washanduka chaiko, that's a silly excuse. Very silly. Kana wasanduka unodzokera ikoko kwaunozivikanwa nemabasa ako iwayo, unodzokera kuti vaone shanduko yaMwari, vagokudza Ishe neshanduko yako. Saka Moses dzinodzokera. Mwari voronga tsoro yake yekuburitsa vana vaIsraeri. Aironga tsoro yake zvakanaka. Moses dziripo, Aaron ari pamashure. Moses ndobvanza ndoda kupromota just for a short while. Iwe ndoda kuti uite Mwari. Moses oita muprofita. Zvawataura iwe, muprofita achazvizadzisa. Egypt yakaona nhamo nematambudziko 10 achibuda mumuromo waMoses. Moses ari kurana project baba. Israel yobuda pa Goshen as people prepared for a battle. Yobuda vosvika pa gungwa dzvuku so. Moses oti toenda nepo hanzi usatya, tora tsvimbo. Isu mudzenongedza, mhepo ikabva kumabvazuva, mvura ikavhurika. Moses dzikati handei naipapa. Moses achirana project yaMwari. Ndiye aivapo, ndiye akakanda mvura mumvura yepamara kuti ndiye Moses. Ndiye aikwira mugomo oudza vanhu kuti Mwari ane a few words with you. Saka gezai,
On the third day he is coming. But when he comes, don't touch the feet of the mountain. You ndiye Moses. Ndiye nyakukwira mugomo. Kunopiwa mawendefa maviri ezvipupiriro. Ndiye nyakumapwanya nekumagadzira nekudzokera nawo kuti anyorwe Moses was a high and lifted up man. Very respectable. Moses ndiye kawe kuti kuna Kora na Datani na Abraham. Kana mukafa mufiro nje. Mwari ana undituma. Ende zveshuwa havana kufa mufiro nje. Pasi pakangovhura muromo. Vanhu vakamedzwa vakavharirwamo. And that was that. This is the Moses we are talking about. This is the Moses we are talking about. But ramba uchimutevera Moses. Neunyoro hwake. Akatukwa kangani naana Kora. Akapopoterwa kangani nevana vaIsraeri. Vashaya chingwa vanouya kwaari. Vachaita homba yenyama vanouya kwaari. Vachida zvekudya vanouya kwaari. Any problem they would come. And for makore ose iwayo Moses would withstand the pressure. But rimwe zuva vakazombopopota. Mvura yashayikwa. Numbers chapter 20. Mvura yashayikwa. Israeli inopopota. Israeli yapopota. Anonzi naMwari zvatakuita. Kekutanga mvura yakashayikwa. Ukatora tsvimbo. Ukanorova dombo. Paulo kana achitaura pamusoro pedombo iri. Anoti ndiKristu waivatevera. Wakarova dombo. Mvura ikabuda. Ikatevera vana vaIsraeri. PaEdom. Ndo payakamirira kubuda. At that point, vaifanirawo kungopuhwa mukana kuti Mwari mambotipawo mukana just to move by faith. But vana vaIsraeri havana kudaro. As soon as the supply was cut off, they murmured. Ndobva vakomplaina. Ndo zvatinoita vamwe vedu. As soon as our supplies are cut off, it's a chance to move by faith. But what do? We complain. Saka vakachema. Moses akanzi naMwari no zvatoita ka. Yango repeat but chatoda kuti uiteko zvino. Tora chimbo. Uya nechimbo. Chimbo iyi this time usaunganidza vatungamiri chete vaIsraeri. Call everyone. Mwari is preparing to magnify himself and make himself holy before the people. Moses over hands. Taura. Takamborova. Kawani. But this time and instruction yachoka, it's so simple. Zvekuti ukafunga kusaiteerera, there should not be consequences. Nai Mwari pane problem yei. Ko ndikangodya muti wacho. Nai Mwari ko andimangoti nditaure. But ndazongorova. Moses nehasha. Ndobva ati kuvana vaIsraeri, imi vapanduki. You rebellious. Tinga. Shall we fetch? Saka Moses wazvielevheta asekuru. Aenzana naMwari. Ndiye ane simba rekuti dombo rivhurike riburitse mvura. Mwari ipapo akati aiwa Moses, I am God the Holy One. I do not share my glory with men. Nhanho yawatora. Moses aitwi. Saka Moses nehasha. Ndobva dzati domboka 1, dzikati domboka 2. Mwari munyasha. Haana kuda kunyadzisa munhu wake. Andawa hana yangu ichirova. Unoziya here kuti unogona kutoparidza pakaita vanobhabhatidzwa but Mwari asiri kufara newe. Unogona kutoimba maemene akabuda when God is not happy with you. Saka dombo rakaburitsa mvura. Dombo raburitsa mvura. Mwari akati Moses, tapedza nevanhu, imi michiuya kunoku. We have a few words to share. Papo Jehovha akati kuna Moses, verse 12. Na Aaron, zvamusina kutenda kwandiri. Kunditsaura pamberi pavana vaIsraeri. Hamungapinzi ungano iyi munyika yandakaipa. There goes the verdict. One small misstep and you are not going to watch Canaan. One small misstep and you are not going to eat the fruits of your labor.
unogona kutovhiringa upenyu hwako hwa2022 with one small step. Iyoyi 2021 yatiri kufuratirai. Pane vamwe vakazoswera vogara kwavaisafanira kugara nemhaka yekuti they took one small step. Yaiva nhanho imwe but yakashandura upenyu. Be careful of one small step in the wrong direction. Nemhaka yeko Mwari akatsamwira Moses. Mozisi nai Mwari kwabva nemi kwese uko momurambidza kupinda Kenani nekuti warova instead yokutaura. Da kuti undikuudze munhu waMwari, obedience, kuteerera kunokunda chibayiro. Anga abayira kaMozisi kubva Midhiani achitifuratira madzitezvara aibayira pese apa grade C kubayira kwese uko, but kuteerera kwakamedza kubayira. Chii chakaita kuti Mwari amutsamwire? Mwari anga ane chidzidzo chaaida kupa Israeri. Dombo iri rinonongedzera Kristu. Rakarohwa kamwe. Isaiah 53 verse 4. Smitten of God. Rakarohwa kamwe. Isaiah not we considered him. Smitten of God. Saka rakarohwa kamwe. Raifanira kurohwa futi. Raifanira kutaurwa naro. Jesu wakarovererwa kamwe. Iko zvino tinotaura naye. So that was the lesson that God intended to teach. Had been once smitten as Christ was to be once offered. The second time it was needful only to speak, as we have only to ask for blessings in the name of Jesus. By the second smiting of the rock, the significance of this beautiful figure of Christ was destroyed. Saka chidzidzo chaMwari ndo chakaposheka. Ndo saka Mwari akati wairasa. Unoziya here kuti ukambomira usati waita nhanho yako imwe chete, if you just pause and think of the consequences, you would not go where you are going. You would not plan what you are planning right now. If you could just pause and consider. If you could just pause and consider kuti nhanho yako imwe, nhanho yaEvha imwe ndo yakaburutsa Kristu. Nhanho yako imwe ndo yaburutsa Kristu. You would, past faithfulness will not atone for one wrong act. The greater the light and privilege is granted to men, the greater is his responsibility. Saka one wrong step inodzima zvakanaka zvose zvawakamboita. Moses tinomuona achikonewa kudya uchi nomukaka. Tinomuona achikonewa kudya mizambiringa yaakaona vashori vachiuya nayo vakaidzvara. He saw it but he did not eat of it. Why? Because of one small step. Da kuyambira munhu waMwari, ngwarira nhanho yako imwe chete, nekuti nhanho imwe iyi ine ngozi. Kana paine chinhu chimwe chete apo Mwari atitendera kupinda mugore dzva, kumbodzoka mumashure mugore ra2021 tichironda dzimwe nhano dzatakafamba, tigoona nyasha dzatitira kusvika pakupera kwegore. Ndoda kuti umbofunga kumwe kunhu kwawakaenda mugore riri kupera iri. Ndoda kuti umbofunga kumwe kunhu kwawakarara mugore rakapera iri. Ndoda kuti umbofunga zvimwe zvinhu zvawakadya mugore rakapera iri. Ugotenda Mwari kuti nanhasi ndichiri mupenyu nenhano zhinji dzawakatora, going in the wrong direction, misstepping and going the wrong way. But God in his mercy, God in his mercy, akakuchengetedza. Nanhasi uri mupenyu, nanhasi tiri kutenda Mwari kuti tiri kupinda mugore dzva. Asi kana paine chitsva chaunofanira kuita mugore dzva ratakupinda iri, nderekuti Mwari nditenderei ndisatora nhano, going in the wrong direction. Mwari ndibatsirei not to take one step in the wrong direction, but to walk with you every day of my life. Ndifambe neni mumazuva angu ose upenyu hwangu. Mugore dzva kana paine chimwe chinhu chatofanira kurangarira, kana totora nhano dzeupenyu, kana tosarudza nhano dzekufamba nadzo, is to remember that we are living in the context of the great controversy. Musakanganwa chinhu ichi vana vaMwari. Tiri kurarama tiri pakati pehondo huru, hondo huru pakati paKristu naDiabolos. Rangarirai hondo iyi taiona iri muGarden reEden, asi handiko kwakatangira hondo. This war began in heaven. We are in Pana Zvaka chapter 12 verse 7. Bible raisa pachena.
zvino kurwa kwakavapo kudenga. Mikaeri navatumwa vake vakarwa neshato. Shato ikarwa ina vatumwa vayo. Vakasakunda panzvimbo yavo haina kuzowanikwa kudenga. Zvino shato huru yakakandirwa pasi, iyo nyoka yekare inonzi Diabolos naSatani munyengeri wenyika yose, yakakandirwa panyika navatumwa vayo vakakandirwa pasi pamwe chete nayo. Iwa vhesi ya 10, ndikanzwa inzwi guru kudenga richiti, zvino ruponeso rwasvika nesimba neushe bwaMwari wedu noumambo bwaKristu wake, nokuti mupomeri wehama dzedu wakandirwa pasi, wakapomera pamberi paMwari wedu masikati neusiku. Vhesi ya 12, saka farai kudenga nemi munogarako, mune nhamo imi nyika negungwa, nekuti mweya wakaipa wakaburukira kwamuri, akatsamwa kwazvo, nokuti unoziva kuti uchine nguva duku. Vana vaMwari, tiri pakati pehondo huru. We are in the middle of a great controversy. Hondo pakati pa Kristu na Satan. Hondo pakati pe chakanaka nechakaipa. Bhaibheri raisa pachena. Hondo iyi haina kutangira pano pasi. Yakatangira kudenga. Lucifer yakanga iri ngirozi yaMwari. Yapandukira denga. Ndokuenda kundonyengera dzimwe ngirozi, ichidziudza kuti Mwari uyo hana kunaka. The character of God was assassinated in heaven. Zvikanzi Mwari uyu ane udzvanyiriri, Mwari uyu ane utsinye, Mwari uyu ane umbimbi ndoga. So he falsely accused God's character, assassinated God's character, and named it as an unjust ruler. Zvikanzi Mwari uyu kutonga kwake hakuna kururama. Ndokubva nyengera chetatu chedenga. Ndokubva varwa naMikaeri variko kudenga. Nzvimbo yavo ikasazowanikwapo. Ndokubva vakandirwa pano pasi. Akandirwa pano pasi. Ndokubva apinda mubindu reEden. Pamataura paya pamuti paya. Papaina Eva naAdam. He proceeded with his intention of assassinating the character of God. Zvikanzona kaifa. So he was trying to say, Lucifer, this God is not a truthful God. This God is a liar. When I come, you will be like God. This God is a dictator. He and he alone desires to be God. He does not want you to be like God. The character of God was assassinated by Lucifer in heaven and here on earth. Saka hondo huru ndokubva yadhonzwa kubva kudenga, ndokubva yadzikwa kuya nayo pano pasi, ndokubva yasvika kuvanhu. Teerera tiri kufamba newe. Ndokubva yasvika muvanhu pakabvuma Adam naEva kudya muchero. Nesuwo vanhu takabva takakatwa kupinda muhondo huru. So now the great controversy is being fought on planet Earth. Terera unzwe, hondo huru yakurwirwa pano panyika. But terera, this war is not a physical war. This war is a spiritual battle. A spiritual battle. Hondo iri kuitika pamweya, but iri kurwirwa mupfungwa dzako, iri kurwirwa mumoyo mako. The war between good and evil. Hondo pakati pa Kristu na Satan. Hondo pakati pa zvakanaka nezvakaipa. Iri kurwirwa muvanhu. Iri kurwirwa mauri mumoyo mako, muhana dzako, mupfungo yako, ndo muri kurwirwa hondo. In your mind and in your thoughts. So now there is a war that is raging. Pane hondo huru iri kurwirwa about the character of God. Kuti Mwari wedu ndi Mwari werudo here, kana kuti he is a very cruel God. Mwari wedu ndi Mwari ane rudo here. Is he a God of justice? Kana kuti ndi Mwari ane utsinye. Hondo iri kurwirwa muupenyu hwedu. Now the arena of this battle has been transferred from heaven to here on planet Earth. And on planet Earth, the war is being battled in your mind and in your heart. Saka uri hondo. Uri hondo yevavira. Uri hondo yevavira. Ndoda tungozvirangarira. Patiri kurarama mugorecha. Kuti tiri pa hondo huru. The battle is being fought in your mind. The battle is being fought in your heart. Pane hondo yekuti Mwari wedu ndi Mwari akarurama here. Mwari wedu ari kuda kuona kuti kururama kunogona kuwanikwa here mwana wa Mwari. So God
will only be vindicated kana iwewe neni tasarudza kuita nhano imwe tichienda kuna Mwari, kana tasarudza kutora nhano imwe tichirarama sezvinoda Mwari, nhano imwe yekupfeka sezvinoda Mwari, nhano imwe yekudya sezvinoda Mwari, mugore rino nhano imwe yekuwanikwa panowanikwa vana vaMwari. One step in the right direction is all that God is looking for, is all that God is looking for. Saka tiri muna 2022, the great controversy iri kurwiwa muhana yako, the great battle is being fought in your mind. Hondo iri kuenderera mberi ichirwiwa muhana hako, the battle between good and evil iri kurwiwa irimo muhana dzako. But I've got good news, vana vaMwari. Ndine nhau yakanaka. We are not alone in this battle. Atirwi tiri toga muhondo iyi vana vaMwari, nekuti Mwari akavimbisa mweya wake mutsvene. He will be with us in this battle. Ndinorangarira Adam naEvha mataura nyaya yetariro yehope, kuti mubhokisi makasara muine tariro. Adam naEvha vatora nhano imwe, tafunga kuti zvapera zvaparara. Ndokuona Adam naEvha vasina kusimira, ndobva Mwari atsvaga gwayana. Gwayana rakanga risina chinopomerwa, rakabayiwa from the foundation of the world. Ndobva rabayiwa kuitira Adam naEvha vakanga vatora nhano imwe in the wrong direction to have hope and to live. Mwari ndobva atora gwayana, ndobva atora ganda dehwe, ndobva apa Adam naEvha kuti vapfekedzwe, ndobva vapfekedzwa chimiro chedenga. They were given a new clothing to cover their nakedness, kufukidzira kusarurama kwavo. Rega ndikuudze hama mudikani, tariro iripo, tariro ichiripo in this great controversy, pahondo huru yatiri kurwa. Kristu ari kuda iwewe neni kuti timire pachokwadi, so that we can prove to the world, Yes. that pahondo iyi Christ is the victor. Christ and Christ alone is our victory. Kristu ega ndo panobva kukunda kwedu. Saka muchaona zvakare munofana kurangarira. Besides us living in the context of the great controversy, I want us to remember we are also living in the context of the investigative judgment. Tiri kurarama mumazuva erutongo. Ta mumazuva ekupedzisira erutongo. Sei ndichiti tiri kurarama mumazuva erutongo. Enda pana Zvaka 22 verse ya 12. Bible robva rati tarirai ndinokurumidza kuuya. Mubayiro wangu ndinawo kuti ndipe mumwe nemumwe sezvaakabata. Kuratidza kuti panouya Kristu mubayiro inenge yavapo. Pataenda kuchikoro taizonzi uyai kuprize giving day tizopa mibayiro vakaita manumber 1 vakapasa. Sandiwo musi watainyora maexamination, handiwo musi waizomakwa mapepa. Mazama tainyora kumashure, totoverenga tonyora mapepa ozondomakwa. Maticha otoedha mamax. Maths akawana 90%, English 50%. Dzoedhwa dzobwerengedzwa, pozowanikwa kuti aita number 1 ndiani. Mibayiro yondotsvagwa yondotengwa, panozonzi musi weprize giving day. Mubayiro yatopo kudhara, kusaka pari kunzi naZvaka pano. Kristu ari kuti tarira ndinouya, mubayiro ndinawo, kureva kuti tatopfuura pakuzemenwa kwedu. Nguva yekuzemenwa inenge yapfuura panouya Kristu. Panouya mubayiro, vanhu vanenge vapenengurwa nekutsvagwa nekutsvagurudza. So ndoda kuti mubati, we are also living in the context of the investigative judgment. Kana kuda kunyatsoinzwisa nyaya yezvishoma, imbodzoka neni kubhuku reOld Testament, udzoke kuvana vaIsraeri, undotsvaga paibayirwa zvibayiro zvezvivi. Pane zuva guru raizowanikwa pakati paIsraeri, ranga raiva kanzi pana Exodus 25 verse 8, mundivakire nzvimbo tsvene kuti ndigowanikwa pakati penyu. Vavaka sanctuary, ndo maindoitwa marusando ekuregererwa kwezvivi. Saka umwe neumwe pagore rose ainge aita chivi chake chaaita, aizoenda nechipiriso chake cheropa, ondosvika musanctuary, muimba tsvene tsvene, ondorevurura zvivi zvake, achizvirevurura pachipiriso chake. Ropa rosaswa mutembere imomo. Paizosvika zuva, teererapo, raizonzi the day of atonement, zuva rekuyananiswa kwevana vaMwari naKristu, zuva rekuyananiswa kwavo. Teerera, we are living in the day of atonement. Saka bata zvandiri kutsanangura apa.
saka musi uyu muprista waizopinda munzvimbo tsvene-tsvene, vaindosvika vochizondotora zvivi zvose zvakaitwa neIsraeri yose, zvotorwa, zvotakurwa, zvoiswa pambudzi yaipinda nemuprista. So all the sins would be transferred from the sanctuary, zvondoiswa pambudzi, right? Ropa robva rasaswa kuti zvivi zvavanhu zviregererwe. But pazvaitika pateerera, muIsraeri makanga musina kumira zvakanaka. Umwe neumwe aenda panzvimbo yake, achichemera zvivi zvake, achizvirevurura zvivi zvake, achirevurura zvivi zvake, nekuti muprista akabuda munzvimbo tsvene-tsvene, zvako zvivi zvisina kuregererwa, rufu waibva waparara ipapo. Saka zuva iri vanaIsraeri vaizvizodza dota, vachichema nekuungudza, vachichemera zvivi zvavo, vachichemerera kuregererwa kwavo. But yet this was the typical day of atonement. Now we live in the anti-typical day of atonement. Tiri kurarama muzuva chairo chairo rerutongo, the day of the investigative judgment. Kristu asati auya, rega ndibvunze, how more should we ensure kuti tiri kufamba munhano chaidzo. Ukangorangarira kuti any minute, any hour, any day, any week, zita rako rogona kudeedzwa kuti ripinde pamberi riongororwe, rimbozemenwa, ritsvage kuti wakakodzera here, kuti ritsvage kuti unokodzera here kupinda mumazambara. Ukamborangarira kuti muprista akangodeedzera kuti zvapera muzuva ranhasi, ariko kudenga, now kwete neropa rembudzi kana renzombe, asi neropa raJesu Kristu munzvimbo tsvene-tsvene yekudenga. I want to ask you, ukambotondera kuti we are living in the day of atonement, tiri kurarama muzuva rerutongo, we are living in the day of the investigative judgment, you will know you've got to make the right step in the right direction. Saka pazviri kuitwa kudenga, zviri kuitwa pachena, mabhuku achizarurwa, vese vachiona kuti pane vakafa ndevape vakakodzera kumutswa pamusi werumuko, pane vapenyu ndevape vakakodzera kusangana naye makore. Mazita achipinda, it's transparent, it is clear, it is objective, so that the character of God that was assassinated in the great controversy now can be cleared. Vanhu vachizviona zviri pachena kuti zvedi Satan ndiye anga akashata, zvichibuda pachena kuti kurwara kwatakaita, tsaona dzatakasangana nadzo, covid yakatirova, hama dzedu dzakafa, zvese zvakauya nechivi, Satan ndiye akakonzeresa. It will be clear kuti God is just, God is loving and should be vindicated in the day of atonement. So the character of God shall be vindicated. Musi uyoyo tichafara tose nekuti Kristu nechimiro chake zvichaiswa pachena. The justice of God shall be laid open. Musi uyoyo zvaiswa pachena. The love of God shall be made clear. Musi uyoyo zvaiswa pachena. That our God is a God of truth. It shall be laid bare. Zvichaiswa pachena. God shall be vindicated, and on that day we shall be translated. Topinda makore. Saka the good news about this judgment day, ndeze kuti tine murevereri. Tisati taita zvimwe pada wanga wakatora nhano isiriyo, rega ndikuudze tine murevereri. We have an advocate in Jesus. Akamiririra kungotireverera, ari kureverera zvivi zvako. As we enter into the new year, may your resolution be, Mwari handisina kutora nhano isiriyo, Mwari ndipei simba rekutora nhano kuswedera kwamuri. Kana zvapotseka Jona anonyora, vana vangu vaduku ndinokunyorerai kuti musatadza. Asi kana zvazoitika, zivai kuti tine murevereri. We have an advocate with the Father, who is Jesus. Anoti ndinodawo kubatsirwa nesimba redenga kuti ndisatora nhano imwe ndichienda kusiko, but to take the right step in the right direction. Tine murevereri anonzi Jesu. We are living in the day of the investigative judgment. Tiri kurarama muzuva rerutongo. Iye Kristu asati abuda munzvimbo tsvene-tsvene, asati adeedzera kuti zvapera. Nhasi ndo mukana wekuti nyaya dzako nemhaka dzako dzigadziriswe. Chidiso chako here. Kana chiri chidiso chako kuti I need an advocate, I need a lawyer, tinaye murevereri ndiJesu. Tsinzinya zvino apo tinonamata.
Mwari vari kumusoro kudenga, tendwai rumbidzwai nokuti nyasha dzenyu dzinogara nokusingaperi. Tinouya pamberi pechigaro chenyu tine mufaro wakazadza mwoyo yedu kuti there is this blessed hope. Kunyangwe takatora nhano dzisidzo, but you gave us hope and you still give us this hope. Amen. That Jesus is ready to save. And Jesus can save. Tiponesewo Mwari. Vamwe vedu takatora nhano tikapinda pasingaiti. Vamwe vedu nanhasi tiripo pasingaiti. Asi shoko renyu rauya kuzotisunungura. Shoko renyu radzoredzera tariro yekuti tinoponeseka. Kana Eve naAdamu vakapinda muzvitadzo, asi makadzoka mukavapfekedza dehwe, mukavasimbisa kuti vanogona kuponeseka. Kana Moses akarova dombo, imi mamati ataure naro, mukatendera kuti asapinde Canaan, asi makamuratidza Canaan yaiuya. Kana nazvino Mwari nesu munotivimbisa. Chitiponesaiwo Mwari kubva muzvitadzo zvedu. Asi zvikuru sei Mwari, mugore irori ramatendera kuti tipinde, simbisai tariro yedu. Tambotanga takabata tariro iyi, tenderai tipedze gore takabata tariro iyi. Hatinamati nomuzita romunhu, asi tinonamata muzita roga ratakapiwa pasi pedenga, kuti tikadana naro tinoponeswa. Zita riri raJesu, anotenda wose ngati amen. Amen. Doya kumchinjiko ubofu ne urombo handidi chimwe chiro asiru pone soro dosimbira kunemwi nyenye pakavari dinovuka mapasi mundipo neseini Jesu nokuchemera moyo wangu waipa Jesu ye wataura ndinozo kuchenura ndosimbira kunemwi nyenye pakalvari ndinovuka mapasi mundipo neseini ndapaje sekunemwi Zero seje pasi moyo je muwiri uwewe nyunarini dosimbira kunemwi nyenye pakalvari dinovuka mapasi mundipo neseini ndosimbira kunemwi mune zvitsidzo zvenyu zvinonda rapaini nderopa rora Kristu ndosimbira kunemwi nyenye pakalvari ndinovuka mapasi mundipo neseini Jesu uri kuuya moyo wangu wazara zvinonda kachenurwa mbiriku na Jehovah
kunemwi nyenyeye pakalvari ndinopfugama pasi mundipo neseini ndosimbira kunemwi nyenyeye pakalvari ndinopfugama pasi mundipo neseini baba mundipo neseini baba mundipo